Kazivai vadikani, mufanira kuchingamizai kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurukawo zvakare neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka tisingapambadzi nguva yakawanda, regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neumwe wedu mukati mezuva ranhasi. A very interesting question. Uri kuti iwo konai pastor, Revelation 16 verse 16, what is Armageddon? Okay? Handitoda kutangira paverse 16, ndingatangira paverse ya 13. Verse ya 12 kusvika ndasvika ku16 kwacho. Revelation 16 verse 12, and the sixth angel poured out his vial upon the great river Euphrates, and the water thereof was dried up, so that the way of the kings of the east might be prepared. And I saw three unclean spirits like frogs coming out of the mouth of the dragon, out of the mouth of the beast, out of the mouth of the false prophet. For they are spirits of devils, working miracles, which go forth to the kings of the earth and the whole world to gather them to the battle of the great day of God Almighty. Verse 16, and he gathered them together into a place called in the Hebrew tongue Armageddon. Saka Bible rabva raisa pachena kuti izwi rabvunzwa pari kuti Armageddon hachisi chiGreek, anzi it's Hebrew. Saka kana uchida kunzwisisa zvakanaka kuti Armageddon chinyi, hauchiwani uri kuchiGreek, unotoenda kuchiHebheru, which means unofana kudzoka kuOld Testament. Armageddon as a Hebrew word rakaumbwa nemavara maviri echiHebheru, Har naMegiddo. Har zvinoreva kuti mountain kana kuti gomo pachiHebheru. Megiddo rwaiva rwizi. Mukaerenga kuna Judges chapter 5, Judges chapter 5 verse 19, inoti iyo, the kings came and fought the kings of Canaan in Tanakh by the waters of Megiddo. They took no gain or money. The river Kishon swept them away. That ancient river, the river Kishon. Saka rwizi Megiddo is the river Kishon. Saka the river Megiddo. Saka pari kunzi panapa mweya yechina mitatu yakaita sema tatya, umwe wakabuda muprofita wenhema, umwe wakabuda muromo wechikara, umwe wakabuda muromo weshato, yakaenda kundounganidza vanhu kuti varwisane naMwari pazuva guru raMwari wamasimba ose. Zvanzi mweya iyi yakaunganidzira vanhu panzvimbo inonzi nechiHebheru Armageddon, kana kuti panzvimbo inonzi Har Megiddo, pagomo reMegiddo. Hakuna gomo rinonzi Mount Megiddo, but zviri kungorehwa neBhaibheri ndezvekuti vanhu vakaunganidzwa pagomo rakatarisana nerwizi rweMegiddo, kana kuti the mountain which faces the river Megiddo, which is also the river Kishon. Saka vanoziva Bhaibheri ravo Old Testament tikangoti Kishon river kana kuti Kidron Valley, makutoziva tiritora nyaya yaElijah, and that river ndo yaka iri muzasi megomo rinonzi Mount Carmel. Saka the mount of the river Megiddo is the Mount Carmel. Ndiro rega gomo riripo rakatarisana nerwizi Megiddo kana kuti rwizi Kishon. Saka pari kunzi panapa hondo iyi yeArmageddon, kana uchida kuinzwisisa, inonzi hondo yakafanana nehondo yakarwiwa pagomo rakatarisana nerwizi Megiddo. Saka paunodzokera kuOld Testament, remember patakambodzidza kumashure takati the book of Revelation is the most Old Testament book of the New Testament. Mifananidzo yaro yese inobva kuOld Testament. Haugoni kunzwisisa bhuku rakazvakazarwa kana usingadi kuverenga Old Testament. Saka ukaona pari kunzi Har Megiddo, the mountain which faces Megiddo, vanoziva Old Testament vanobva vamhanya kuna 1 Kings chapter 18, ndoko vanobva vaenda, ndokwatinopiwa kuti ihondo yemhandoi yakarwiwa paMount Carmel kana kuti paMount Megiddo. Mount Carmel is Mount Megiddo. Saka hondo yacho yaiva hondo pakati paElijah, the true prophet of God, and the prophets of Baal who were 450. Ndochekutanga hondo yacho. Alright, regai nditange ndaverenga. Elijah says here paverse ya 21, and Elijah came to the people and said, how long shall you halt between two opinions? If the Lord be God, follow him, but if he is Baal, then follow him. And the people answered him not a word. Then Elijah said to the people, even I remain the true prophet of God, but Baal's prophets are 450 men. Let them therefore give us 2 bulls, and let them choose 1 bull for themselves, and cut it in pieces, and lay it on wood, and put no fire under it. I will dress the other bullock, and lay it on wood, and put no fire under it. And you call on the name of your gods, and I will call on the name of the Lord. And the God who answers by fire, let him be God. And all the people answered and said, it is well spoken. So hondo yakarwiwa paMount Carmel kana paHar Megiddo, paMount of Megiddo, yaiva hondo yekuziva kuti Mwari wechokwadi ndiani, yaiva hondo yekupatsanura nhema kubva kuchokwadi, yaiva hondo yekupatsanura vanhu vaMwari nevanhu vasiri vaMwari, yaiva hondo yekuisa pachena zvaMwari nezvisiri zvaMwari. That was the battle of Armageddon. Saka kana takubhuku razvakazarwa rinotaura nezviitiko zvemazuva ekupedzisira, riri kutidzidzisa kuti mazuva ekupedzisira kune mweya mitatu yetsvina, umwe unobuda muromo weshato, umwe unobuda muromo wechikara, umwe unobuda muromo muprofita wenhema, ichaenda mupasi rose ichiunganidza vanhu kuti varwe sekurwa kwakaitika pagomo reCarmel. Kwaiva kurwa kwei?
kwaisava kwezvibhakera kana kwepfuti kana kwemabhazuka. The battle of Armageddon is not a physical battle. Kona munhu anokuudza kuti hondo yeArmageddon ihondo icharwiwa kuIraq kana kuRussia kana kuUkraine, munhu iyeye ari kukutsotsa haasi kududzira bhaibheri zvakanaka. The battle of Armageddon is the battle which was fought on Mount Carmel. It is a spiritual battle. It is a battle between truth and error. It is a battle between the true God and the false God. It is a battle between the people of God and the people of the devil. It is a battle between the true prophet and the false prophets. It is a battle which lays things clear nekuisa pachena kuyanika kuti zvechokwadi nezvenhema ndezvipi. Mwari anenge apindura nemoto ndiye Mwari wechokwadi. Mwari atadza kupindura nemoto ndiye Mwari wenhema. Saka hondo yeArmageddon ihondo yezvemweya, ihondo inopatsanura vanhu venhema vachimira wako, vechokwadi vachimira wako, vanoda Mwari vachimira wako, vasikadi Mwari vachimira wako, vanoda chokwadi vachimira wako, vasikadi chokwadi vachimira wako, vanoda mitemo yaMwari vachimira wako, vasikadi mitemo yaMwari vachimira wako. Ndo inonzi hondo yeArmageddon, ende ndo hondo yatiri kurwa nhasi. MaKristu, they are being polarized, we are being separated into two groups. Vanoda zvaMwari nemwoyo vachirevesa vari kumira wako, vanonyepera vari kumira wako, vanodzidzisa kuti mutemo waMwari hauna basa vari kumira wako, vanodzidzisa kuti mutemo waMwari une basa vari kumira wako. That is the battle of Armageddon. There is a war already going on amongst Christians and in Christendom, and that is the battle of Armageddon, because it is a battle which at the end of the day must be able to clearly show kuti venhema ndevapi, vechokwadi ndevapi. That is the battle of Armageddon, and it has already started. Tatopa pakati payo, hakusina kudzokera kumashure. Todaro kuti zvajeka, Mwari atibatsire. Amen.